Uyai pano. Hanzadzi yenyu ari kuuya nemukwasha pano saka ndinda kuda naye kuti muende madzimai enyu. Pane nyaya iripo yatati tionerane pamwe chete panapa. Oh. Mat autosvika nhasi. Aritori murodhi izvezvi. Batrepa apo hosha dzake futi. Jeredzi rakasara. Papa. Aiwa iri munzeve amai. Iri munzeve. Asikana yamai. Dona tuzwa kuti isusu panapa matidedzere. Uye tavinge ipanapa. Iri basa risiri basa ranatete. Nekuti isusu panapa tichapisa tanzwa zvimwe zvetasi kufanira kunzwa. Zvikutoitika mudzimba dzedu zvikutotinetsa. Tete wachiri mwana mudiki ava. Ne mama. Tete avasiri vakatibikisera. Nhasi makuti mwana mudiki nekuti pane nyaya iripo asi pakutibikisa vakatibikisa kuda kuti munhu vakatipa musha. Ndachazvinzwisisa zvangu. Imi varora imika. Musade kundijairira pano pamusha sewe iwe Ndizvo. Musade kundijairira pano pamusha. Nemutete kubvunza imhosva. Imhosva. Apa tatorwa neheti. Ndinotokupa mari. Zviri pamusha uno. Zvakaoma. Seshwameni zvamatidedzera tugorohwa panapa. Imo dai mamutaura amwe matobika pamoto apa. Papa muright papa. Mamskunga tare simko ubika apa iwe. Ini ndine BP kain plus moyo. Iwe ndisina ndozobika. Asi nyoro mochitongota Ndikwanise. Sinyoroka. Tese tiri vahombe panapa nditi. Monongonotsvaga utsotso dzacho. Thank you. Nini? Andizvo chaizvo. Asani. Amai varora venyama. Regai ndisonge ndibikire kwashongwa rikweni mononga. Mama. Mama mafiwa ndenyu aya. Tete varipo ngabike. Ngabike tete varipo. Mapfuwa acho ndenyu. Sobika dzabadze dzamakatipa. Sinyoro hande zvako tinosuka ndiro. Handingambodzisuka. Zviri pano. Zviri pano zvakaoma vedu we. Kochi futi naye mama. Ko ndakata kanganisei. Andiva kunosuka. Naye wedu we. Mapota achesa hapa nakana yakachena ipapo. Ande sinyo. Ande. Ande tosuka. Majini ndakubata ripa. Naye sinyo. Ini ndichisuka lisungurudza kati basa racho rikasire rafamba. Zvakaoma chokwadi. Naye mwanangu kuroora here kwawakaita. Wani kuti munhu achangobata pamiri maona manje. Amai ndizvo zvaanogona zvizvi. Kumba ndizvo zvega zvaanotogona kumba izvozvizvi. Saka nditi hangu basa rake. Aiwa tinobatsirana. Mimba yekupi? Ipi mimba yekutore hande. Mimba ipe kutore. Ndosaka ndangana hangu regai nditi hangu basa. Uyo akuda kutovata uyu. Ini namai vako. Signor, ndiri kutosuka ndega mapilisi wakagumbata nditi. Kuendeta sei? Signor, soda kundijairira kuzvinzwa. Usade kundijairira wanzwaka. Usade kundijairira ndiri yacho hore ndinopedzerana newe kuzvinzwa. Kurumidza singa mapilisi apa. Utonanga nditori mukana wako webasa inini. Chaunogona chacho chi? Zvandiri kuti ita zvaunogona usida kuita. Jairira utondonge nyinji mwana wako inini. Nakata kuwanikwa nireshere murume chaivo. Tsano. Wakubana. Urikuenda kupi? Wapesa sika mapilesi? Tete muraithere. Right vakoti. Abuya. Apo nkwasha huko. Amen. Mwakati zvenyu? Aiwa tinofara. Aiwa tichauya. Tikumbosuka. Hallelujah. Alright tinokuonege timbopinda mumba. Aiwa ndizvo chaizvo. Dadu. Kana pane zviro munounza tinobonga tinotenda zvakanyanya. Ndabuya hangu. Gogwe muno. Titambire mwanangu. Daitwe. Madhudra mkwasha mwana mkwasha. Aiwa titambire zviwa uya mwanangu uya. Iko ngodo kutiza basa ivo. Ngodo ndisira ine zvisuka ndiko.
ndoda kuonererwewo fungoti mukadzi wako unanzani muningiri mutete ndoanda mukadzi wako tozoona mukwacho tonyarara mukwacho kuita seiko pamusoro vana baba namai mose zvenyu ndichiti kwamuri ndinochema nenyaya yekumba kwangu hakuna mufaro wakanaka. Ini ndakanga ndabva kuJohannesburg ivo ndikandoendawo kumusha ndindoona mhuri yangu asina ndizivi magariro atinoita mwakavavona vakaita zvavakaita izvizvi havaklini ivo pachavo kugeza mvura kungati vane grudge nerwizi ina handizivi kuti kana kuti chigeza mugovera handizivi kuti zvakabva kuda mashamwari pamba pangu hapana mufaro wakanaka saka ndogara here ndisina mufaro ndabva kwandabva konchiti ndenda kumba nyangwe vana vechikuru vamwe vakadaika vekirechi chaivo ndikaona votemba kuti kasongo yeye ndikati asi pamba pangu mudzimai unonzi wato vanguruve mune chizema chinorwadza chisingandipi mufaro. Nai mwanangu ko chii chiri kunetsa hausi kugeza chii chiri kuitika nai mwanangu pamusoroi mama pamusoroi zvakaoma kasongoye nai veduwo modaro mwanangu nai vedu ima muzvizeti mwana waigeza uyu ai mama ndangotaura zvandautaura semurora wenyu mukona mukwasha uyu dambudziko rainaro ndoratinaro varume vedu ava avadi mvura kudai so tiri mudambudziko nai vana vangu aiwa musandibvutsure nai vana vangu hamugezi zvekare nai mama ndopananga ndiri kumbokuudzai paya kuti zvimwe zvinhu hazvifanira kuti muzvizive imimi paya handiti munoona wangu murume uyu pese pandinotogeza ndinotita wekubata bhandi hafutseke mani uise wanyarako sinyoro ndinokudhanda ruzinzwa mudhishi dzimwe dzemwe ndokugadzira mudhishi ure washenirari ko imi maidi kutaura kubva kare kwese mai zvimwe tinongonyarara tifanira ngofukura hapuka pese peseka nai vanonga hamugezi zveshuwa munochiwa munodii kundishungurudza kudero nai vedu wei hai inini garwe ndinobata ini ndinogeza ini aiwa ndosiri kugeza ndiyandikuona niko hai ndinogeza ini babo bathi chaiyo kudai andigezeni sewa sinyoro nyarara zvako hafutseke we ndaikumana mirai muone zvoda kuita ndichakudhanda ndichakubata ini vana baba nana mai handina zvakawanda zvindingataura kuda munoisa kwana vatete kana kuti mozvirereya mwana wenyu ini handinawo zvindingazvita ndozviziva hangu kuti ndasina kupedza iwe nyaya iripo ausikuterera vanhu vari kutigara pasi ini ndichitivo ndochemera pano tererai munhu ari kurwadziwa ushu wachema iwewe ndimi vana baba vangu ndiri nherera yezvo munoona ndakadai baba vangu vakasheka mai vakafa ina handina unonditarisa kwashachinyarira sori ndakutaura mukoma sori inoda kungonanga gagano tatinyareho wakuda kuti tonga ndati ngasina kupedza kuti iwewe majeredzwa tamboitaura kuti jeredzwa rako rangasati rasvika pakaita se pakanaka jeredzwa rekuti sinyoro amabhosvo imbonyarada jeredzwa rekuti isinyoro pangu akabvisa jeredzwa iwe mukwasha musavaterera pafomai yokanzi usaterere kukutaurira hazvipere zvakanaka tiri kuti ndati iwewe ukuyoko watanzi wakusiya hanzvadzi yedongo isiya panapa wapedza kurara naye wapedza kuita zvauri kuita uyangosiya hauna kubvisa mari pesa mari ndinokuvara neasima ndini neta ndivawe nezvibhakira zvenyu namavoko enyu ivawo kana muchindirova ini ndine ndichinda iwe yongotara kusageza nachinyara vanhu vesavo ihove chemukakundwa kuti murama sinyoro udana